muri yeZimbabwe nyaya ndauya nayo panapa kana iri yechokwadi ma1 tiri pama1. Do you remember that officer vaya vakabuda vachitaura vachiti yeah this and that, vakabva vazobatwa vakasungwa. Nezvi nyaya yavo yakapostponwa kukoti. Ndauya nezikuupdate zinyama. Ndoda kuti mudzamise pfungwa panyaya iyi. Munyatsoona kuti panogona kunge paine chigame chiri kutambwa. This is a conspiracy theory. So, nyaya yedu yakamira mukudaiwo. Hanzi pane operation iri kuitwa, a secret operation ine zita rekuti Silence the Blue. Kureva kuti this operation kana the whole operation ine objective kana kuti ine chinangwa chayo. Zviri kunzi ine zvinangwa zvitatu. Handiti chinangwa chekutanga ndechekutyisidzira the whole police force kuti isasimudze musoro ibva yadai kunge wai dziri kumafuro. Handiti ka chinangwa chechipiri kana kuti second objective is to win the Chinese trust. Chinangwa chechitatu kudzimaidza vanhu kana kuti kurasisa vanhu kana kuti distracta vanhu kuti vanhu vasaconcentrate nemaproblems arimo munyika asi kuti vangotanga kungofarira zvinyanya zvesocial media vachitadza kuspenda more time vachidhila nemasituations ari kuitika munyika nguva ichitonanaira. Saka nechirungu pakanyorwa kunzi ipo the objective is destroy one police officer publicly to scare the rest into submission. You hear what I'm saying? Number 2, win China's trust. Number 3, distract the public. Saka zviri kunzi izvo marongerwo anga akaitwa chigame chakarongwa chakadai. Find a police officer with just enough rank to sound important but not enough influence to fight back. Tsvaga mupurisa 1 ane tunyembe wekuti anotaura zvaanotaura but hazvina kure kwazvinonyanyoenda ba. Haana maweights kana chiremera chakanyatsoto ndiye mupurisa uya akabva abuda uya. Number 2, step 2, accuse him of stealing a police Ford Ranger. Mama mupa mhosva kuti aba mota. Handiti mumastatement anenge achitaura paya. Handiti ngaataure mashoko ekuti Chinese must leave for Zimbabwe within 48 hours. Handiti ka ataura mashoko yavabva ataura futi mamwe mashoko anofarirwa nevanhu stereke vemuZimbabwe ekuti if you love your country support me. That was step 2. Step 3, make it public. Tiitai kuti zvataurwa zviya zviende nemasaisai zvitekeshere kwese. Handiti muchiti anenge angoona mupurisa uyu ngaabatwa. Handiti ka itai kuti zvitepfenyurwe nevenhepfenyuro kuita kuti zviende kunosvika kuvanhu vese vemuZimbabwe vatange kutaura nezvavo. You understand? Sezvatiri kuita tichitaura nezvazvo. Step 4 yakanyorwa kunzi build the fear. Itai kuti munhu uyuyu i-threat kunyika, saka anofana kutonhodzwa. You get what I'm saying? Anofana kutonhodzwa sachiauruka. Mubatei zvakare papublic paanenge achionekwa navanhu muhamba muita rafu kuita kuti vanhu vese vanoda kumutsigira kana kuita anything chine chekuita naye vabva vakwata vayanzoona kuti vakuru havatambuke navo. Step 6, clean house. Chitangai manje kucleana manje muchitsvaga mapurisa twese tunoda kumisa musoro. Muchitubhendesa, muchitukotamisa twese, muchitudza kuti handi makaona zvatakaita uya. Tinokupinza ibisi. Step 7, yemaChina ndo paya kupinda. Kutyizirwa kwakaitwa maChina kuya hanzi kwaive kwekuti vakuru vobva vazitaura kuti imimi hurumende yeChina musatombokwate anything. Toda kudhila nemunhu yeye, toda kuraidza example ine muchaona kuti maChina ese ari safe ari muno munyika. Saka napa pakanzipo privately assure Chinese embassy we will crush anyone who speaks against you.
publicly condemn Mandizvidza's anti-Chinese stance to score points with Beijing. You see? Saka zvikonzi the purpose yaive kuti vakuru vozobuda vachitaura kuti anyone wamunenge mangonzwa achitaura nezvekuti machina tisu tichadhila naye. Saka imi machina nyarara henyu makadaro. Feel safe, you are at home. Zvinoita kuti wabva wapiwa favor nehurumende yekuchina. Because if you look at that, the Chinese kupinda kwamachina kwakusangana basa panyaya ende zvasingamake sense. And the result yevideo yakano chinangwa chese chinozobuda chakadai. More people will be afraid to question the police or the government. Police will be afraid to question ZANU-PF. Public distracted from real corruption scandals. And murikuona. Saka zvikonzi vanhu vachatanga kutya. Mapurisa achatanga kutya kunetsana neZANU-PF. Vanhu vachavhiringika pane kuti vaconcentrate nenyaya dziri kunetsa munyika. Handiti votanga kutandanisana nezvimanyanya zvakadai izvozvo. Mandizvidza fate irrelevant, purpose saved. Saka zvikonzi kana zvichinge zvadaiwo basa rinenge ratopera. Zvinhu zvese zvadzokera back to normal. Imi mune makukwata, hamuna kana action yamuchaita sei? Yamuchaita. So zvikonzi this is to wake you up, Zimbabweans. This is not about law and order. This is about controlling your mind, silencing your voice, and making even the police fear their own shadow. Stop falling for the script. Yeah. If this is true, I don't know, guys. This is just a conspiracy theory. My conspiracy theories. It doesn't mean it's true, but zvinokusiya uine kakufunga. Zvinonoprovoka your thoughts kuti uone kuti boy, zvinoita kuti uite deep thinking. So this was very, very interesting, this conspiracy theory, guys. I don't know what you think about it. Kuti kana kuti vanhu vakatambiswa chibhora chisina mweya. Vanhu vakakiswa bhora chisina mweya paFacebook. It was a planned deal. I don't know. You tell me in the comment section. My name is SGP. Until we meet again on the next video, let me know in the comment section what do you think about this. Kuti mupurisa uyu apenge atori bo. Hapana zvoda kumboitika, asi kuti kadrama, kaskit kakagadzirwa pati kaskiti akane donzvo rekuti kana kanyatsorohwa chaizvo nemazvo zvakari kufanira kurohwa kachasiya maZimbabwe kana kuti vanhu vachitya kubvunza hurumende nezvecorruption. Kachasiya futi mapurisa achitya kubvunza kana kubata vanhu vanenge vapora mhosva. Kachaita zvakare kuti maChinese anga aine assurance yekuti ari protected in Zimbabwe, because wese anenge azonzi achada kutaura nezvemachina achabva anzi tokudimbura muswe. So you guys, you tell me what do you think about this conspiracy theory. It was very, very interesting to me when I saw it, so I just wanted to share with you. What do you think? Don't forget to like this video, subscribe, ring the notification bell, and be a fan or a member of this channel forever and ever.